muri Zimbabwe aiwa changa chiri chishamiso aiwa nokupembera pa weekend apa tikaona kuti Nelson Chamisa aiwa anobatikira kwa chirumanzo anoonekwa kwa chirumanzo sezvamoziva kuti kubva zvavakaresigna vachisiya bato reTPC vanozomboonekwa kuti vakaonekwa papi muZimbabwe asi muri Zimbabwe aiwa zvazofadza vanhu nekuti akanga akaungana nevanhu kwa chirumanzo aiwa pafuneral yaPetronella Mukwende tisati tamupinda munyazvizere nokurudzira bva wasubscribe like wotina on the bell icon tambochora mabdits anokupa pano paZim News Live nekuti aiwa chishamiso ichi chakapostewa nevanhu vakawanda pama-social media handles saka tinoona kuti iye Nelson Chamisa ane pa-X handle pake oposta achiti in Chivi laying to rest our mother and great citizen the late Petronella Mukwende, 80 years. She was a community leader, church leader, social worker, and a citizen mobilizer. Women are the pillars of the society. Rest in peace, Gogo Mukwende. Ndo mashoko anatoka pana Nelson Chamisa. Sezvamoziva kuti Petronella Mukwende kunenge vasikamuzivi aiwa ngari TPC candidate, aiwa ngari candidate weTPC uye vaimuona samai vavo muri Zimbabwe aiwa Nelson Chamisa mvati angamborega kunoviga amai vangu muri Zimbabwe aiwa vanhu vaipembera vanhu vaifara aiwa pagathering iyi pafuneral iyi muri Zimbabwe tiudze mafungiro inoti kudii pamusoro penyaya iyi pinde mucomment section medu musangana nokusubscribe kulike and turn on the bell icon. Tambochana mabdits andokupa pano paZim News Live.